Zita rangu ndinonzi Karidza Nyabuya. Ndogara muno muSenton Park. Tanga kunzwa chiri chiveve kumakumbo. Ndobva ndatotadza kufamba. Then ndatadza kufamba kudaro. Saka iye zvino zvimakumbo angu aya 2 August gore rapera 2024. Saka iye zvino zvimakumbo yangu aya anotanga kuita kunge chinhu chiri kufamba so chichiita kukwidza kuno kumusoro. Then chafamba kudaro. Then makumbo angu kuzasi kutsoka kobva kwaita kunge kwakasungwa zvidhina zvekutoti kutobata gumbo chida kuti rusimudze kudai so ninge richitoramba chitorema kudai so. Saka ndodambudziko randinaro rototi handitofambi kubva gore rapera kusvika iye zvino ndakatongogara chete. Chinoitika chekuti kutsoka kwangu kunoita kunge kune chinhu chiri kufamba so chichikwidza kumusoro kubva kutsoka. Saka pandakazofambawo ndopandakazonzi nyoka ndiyo inenge ichikuita se ichifamba pane munhu woukama anenge achikuita se akukushandisai. Chinozoitika chimwe chacho ndechekuti nguva zhinji pamwedzi pega pega ndinoita either week and sinokwanisa kudya sadza ndichingorutsa kuti chandadya chese ndotongorutsa chandadya chese ndotongorutsa. Zvakatangira ndiri panapa pandogara panapa. Ndine mudzimai mumwe chete nevana 7. Then pavana 7 mumwe wacho akaroorwa, mumwe wacho mukomana akatosiya chikoro nyaya yekushaya kwemari gore rapera iri. Semhuri ndakataura navo. Saka ndataura navo semhuri mhuri yedu haina kukura zvakanyanya. Tatongosara tiri vakomana 3 nevasikana 2. Saka ivo zvinhu zvinenge zvinovanetsawo kuwana. Saka pandakataura navo vakangotega titsvage mari tione kuti tingaite sei mungabatsirike sei. Saka nazvino hakuna chati chabuda. Ini chandida kubatsirwa kuti ndikwanise kuti ndipore makumbo angu ndikwanise kuriritira mhuri yangu. Uyezve mhuri yangu yacho haitorina kana kuchikoro kwainoenda vari kutodzorwa nyaya ye-school fees vane 3 terms vasina kubhadhara. Saka pamwana ega ega anenge aibhadhara $25 patemu. Saka ma75 yavasati vaita se vabhadhara vese vari 3. Saka ndanjiti ndikaona anondibatsirawo kuti vana vangu vaende kuchikoro vasikana vese. Uyezve inini wacho kuti ndikwanise kupora ndikwanise kufamba. Asi kana zvaramba wondikwanisa ndiwane project kuti ndingakwanise kuita ndochengeta huku kuti ndikwanise kuraramisa mhuri yangu yacho. Basa randaita ndaimbosenza ndakamboita zvefarming zvekuchengeta huku. Then pandatanga kurwara apa ndandikisenza ndiri kusecurity department. Kureva kuti zvino izvi basa rakatopera. Basa rakatopera handisi kushanda ndakatogara kuti handina kana kwandotowana mari. Zvekutoti chikafu ndotoita kutongopiwawo nevanhu vanongouya kuzondiona ndiwanosvika oyo chiupfu aiwa muriwo mavheji aya kuti ndiwane kurarama. Ave ukama hakuna kana anondombouya achindiona. Pamwe wacho vanotoita zvokutoita kana pamwe please call pamwe panongoneka mari wotofona wonzwa kutoti apo miriri sei ichichi hapana anosvika achindiona since ndatanga kurwara. Kuchipatara makamboenda here baba? Kuchipatara ndakaenda but medication yavakandipa handina change yakambochinja. Vanoti kudii kuchipatara kwacho? Kuchipatara pandakaenda ndakaenda kunonzi kuMRI vachitesta achida kuona kuti musana wangu wakamira sei. Saka vandidaro havana marizauti avakazondipa. Chandaikumbirisa kuruzizvo yeZimbabwe kubatsirwa kuti mhuri yangu ikwanise kurarama upenyu huri nani sezvo izvo ndiri kutoshungurudzika nemararamiro avari kuita kuti nguva zhinji vanenge vachidzorwa kuchikoro vachinzi ma-school fees chikafu chaicho dzimwe dzenguva totodya 1 meal pazuva tichiona kuti pamwe zvingafambe zvakanaka sezvo amai vacho pavanoendawo kumapart time kwacho kwavanomboenda hakusi kuti ndekwekuenda every day asi ndekwekuti apo nepapo vatoita kutoshedzwa kuti uyai nhasi. Then chikafu chacho totoita kutopiwawo nevanhu pavanotonzwawo tsitsi zvavanenge vachida kuti pawo nemadiapers kuti ndikwanise kubatsirika nekuti handikutokwanisi kuti ndotoita sei kana nyaya yekuzvibatsira yacho.